mukasvika pakanzi Elevate TV Africa munoona panoitwa zvemafotoshoot mukasvika tine masini ese tinoita photoshoot dzese dzamunoda tinotengesa bhutsu nyama tine hembe nyama tine masini plus toisa podcast saka nhasi pane nyaya iri kupisa zvamanje manje ka tinovakomana 2 vachange vachikangana panapa isu toida kunzwa kuti munotiwo chii maZimbabweans muchinzwa nyaya iyi handiti handi nechimwe chibaba changa chichindukudza sandasvika panapa zvanzi panyaya dzemujoloka padangoshandiswa keshi zvanga kana usina keshi hausi chinhu waiziva saka zvanzi kana utori chibaba chanofanira kutoita anofanira kutanga watopinda mumaworkshop vanohasela saka tina mukoma Victor netai muchiya muchikwazana nemhuri yeZimbabwe Koma Victor wagwan Zimbabwe. This is Victor Menyaneke Ration. Yes, tilipo pana pa Hatirare Podcast. Yes. Tamboyo zombosangana nemhuri yeZimbabwe tichimboonesa kuti zvikufamba sei munyaya dzemujolo. Tine chimukomana Tanaka hanzi boy Tanaka kakuya iye mukomana yega ndiyo ku Stingy Men Association asi kuda zvese izvozvo amene kana anenge team shadaya chedu because tuma facts twanga chindudza bakutana hanzi andipe kana munhu kana yala zvati kana pondo andipe inini yangu ndinodya ndega mukomana Tanaka sangana neMaZimbabwe zviri boy. Yes sir. Yes. We've come to enlighten the Zimbabweans. Yes. Saka tufamba nekuti usangoburitsa usangoipa. Yes sir. Let's do Hatirare. Hanza ibude bazonera. I like this platform of Hatirare and munopindura because ichaita kuti vamwe tidzidze tichionesana zvinhu zvatingakwanisa kuonesana kunzo haneti. Yes sir. Saka ngoma zvanzi hatifanira kuburitsa keshi kuti chi wena mari first of all change noitika ndekuti mari kuti ibude inofanira kutangwa ngeiripo. Mari ndinayo asi yekupa musikana Ona katutaura kuti love inakidze. Usangane mwana for the first time. Akuzive iwe wani chinhu chikudiwa ufanira kumpa that thing chinomu excite waziya something chinongomu elevator chinomubudisa mupfunga yekuti ona uyu munhu is a stranger and ndikuda ku create a friendship ukuda ku create a relationship you have to have money kwete kuti ufanira kutengera musikana mota but pamwe pacho chimwenda ona ku chicken mart umbomutengera uka 1-2 umutengera shwama umbodya shwama musikana kwete kuti umpe $500 yausina iwe tamira 100 mutengera 1-2 izvozvo zvikuitika panguva iyoyo but umbomurakidza ukuthi aiwa ona ka baby isusu zvinhu zvinogona kutonakidza shibaba isusu manzwa mukomana zvasase ndo zvaari kufunga ini sekuzvanakambonzwa muzazvandichi ndakambonzwa umwe munhu achiti hanzi musiyano wemunhu akaomerwa nemunhu akaomera mudiki haunyasooneke saka munhu akasatenga hauzoti kuomerwa here kana kuomera ini ndakazvimirira zvangu kuti zvoni inini kuomera kurusati kwangu and I'm doing this for good reason. Anozwa? Yes sir. Uzi kana tiyataza kuti kudhara hanzi ukarembwa nemukaka inofuma yekuruma handiti. Toya futi pamazuva anaya. Varume vapera nenyaya yekuburitsa mari. Hatisi kuramba unenge uinayo waiburitsa. Asi unozochemei. Unozosungirirei. Saka zvadotera panapa ndezvekuti timinimize kufa. Nenyaya yekuti vanenge vaburitsa vasina kuburitsirwa. Problem yekuitika ndekuti tukuita generation yevarume vakapusa. Waize kuti munhu unoburisa zvinhu zvino exceed homwe yako ita zvinhu zviri reasonable kana unazvo chibaba ona kuti ndini jinimbi chibaba ndinoba tikutengera musikana mmoja jinimbi chirakarambwa yakatora half yeproperty yajinimbi arwadziwa azvurayi bhozi ipo but inini manje kana nditambira $200 ndikumpa $150 every month ukamburisa zvekupusa unofa but tutaura kuti zvinhu zvinakidza saka ngasapuwa aiwa mabebi ngapiwe mari aiwa unemakore mangani 27 ukamapa ma 27 dzauinadzo kaidzi hauna 2 years uchirarama uchibudisa makurisiro mari kuti you're spicing up things musikana arikusvika yes the better way my friend you think iwe kuti zvoni wadzima kuti kuve stranger nenyaya kuti waburitsa mari iwewe you keep on being a stranger kumusikana handiona chinhu chaanenge achitora paipa imari
That's why you see with musi unoishaya you go back to being a stranger. Mwana pana pa kupisa. Kune saba. Sasa tiboza na mtema kumana. Atikuda fight pana. Kuonesa. Ndio mchikana ma comments kama comments section. Sasa chizofumbaze nikuti vasikana handi to. Chokaita si chicken renotanga marinetwa. Asiwangozenda naye kana kuti tongoita stingy men association because there are many ways to kill a cat. Mimi chibaba chimboti mzee ayo mukuto winere vasikana musingawapikeshi vanoda singaiti kana aine narango nonduka namba dzemusikana wake izvo unokwara nekutorerwa aiwa unozoti kana kutorerwa kunoita kuti munhu azvisungirire asi mutorerwa musikana ndo vacho vasikana sei kuti pamuri kuvapa mari yandiri munhu akangofa achingobudisa mari asati adya. Ngatimboendei kumuzi. Andika munhu anokwanisa kutamba muzi we for a very long time. Achisa ma10 muzi inokudzosera once 100. You understand? So what you do is just to forget to do kwese kunda kambodyiwa mari yakawanda so. Now you are considered whatever ni 100 ya wina yacho. But life is too short. Tikufana kunakidzwa mu life. Chabuda kwenda unonakidzwa nemusikana ora pavhale. Musikana ombosvika mu room mako wakakanda wakamutengera kuti ma gifts. Kare vakadzi ava vaichengetwa. Wanzwere? Mwari akataura kuti murume uchashanda cheziya ndizvo. Tatigare handiti kwakadzimwa Old Testament handiti nenyaya kuti zvinhu zvaichinja. Zvikadzi New Testament it had its own rules. Handiti tabva ipapo ndobva tachifamba izvozvi ira yedu ndiye 50-50. Vakadzi they say they want to claim 50 and 50. 50-50 right kubaza. 50-50 ndo zvakuita kuti iwo vaunoti vane simba rekuti vanokudya mari vokusiya. Ozoti avatobonyari vasiri kudyiwa mari hasi kusiyiwa ine ukasamuka mari vasikana vanongoenda kana vachida kuenda kana vaenda ngavasaende zvinhu zvisina maregrets ndotoranda kusataura mumusoro nenyaya kuti tendera dzanga ndichiti ndoda kudya nhasi ndakaidya nebhebha wangu takaita 5 zvino zvinonakidza vanhu vasikana mamboena kubhawa rinenge unozvibvisisawo ine question one yandinayo kuma ndakumbobvunza imimi munofungei aiwa musikana anopera mari anoti inini mukomana kana usina mota handidi vasikana iye asina mota right mukomana asina mota nefinance onaka murume akazadzazvachezi murume ngaashande waize kutiza kupa mabhebhi mari kutiza kuda kushanda iwe shanda mari utenge mota vasikana vanakiro kunoda kufambisa musikana kubva kuphase 2 kusvika mutauri nemishika-shika yakuti anotorwa tikupangomana kushika-shika mbiri pane mwandakazoonaka musikana agariswa kumberi kwawaiziya vari 4 akaapulaya gia imagine wako kana mukadzi wako uchipulaya akona pakati kwamusikana handiti akatonogara musikana ipapo handiti haanambobvira akomplena nekuchinjwa kwaita gia kana mota inyaya kuti vasikana ava havana shungu nezvakawanda. Vanozoita shungu kana usina mari. Aiwa wonaka ngomana kana sina mota chero kuita basa nezvakawanda. Ukaita basa nezvakawanda unofamba netsoka. Musikana akaziva kuti mukomana wangu uyu koyo haaburitsi mari. What does she do? She sees focusing you. Anozona. Then iwe uchienda unoti baby wona ndatenga motikari yangu. Anditi wambona zvavanoita vasikana. Atengaenda iri muparava. Achifarira motikari yako yawatenga. Asitengere motikari nhasi. Mutengere motikari nhasi. Uone unopedza naye gore. Aiwa zvazatiza kudhara. This is 2024. Unonyura. 2024 iyo hii. Unonyura. Musikana unomutengera iPhone 16. Kana mari iripo. Opa baby iPhone 16 because wonaka totaura kuti chimbuzi achichaita. Musikana achichaita kuti ashandise item. Mari ukuishandira. Vanhu ngavagone kushandira. Handiti. Musikana ngaashande mari yake. Kana atoya kwauri ninza yako inini andika rikanditi inini ndiri kuda mari ndorilonesa ndotobata bhutu
aya chibaba aya chibaba Ole, ndotorinonesa